Pane mashoko anobuda achiexposiwa. Aiwa, toona kuti vanhu vemuZimbabwe vanyatso kuona kuti aiwa, vakomana vemaZANU PF patriots, they are very toxic and they are very angry pamusoro peelection victory yemuBotswana, kuti vaona kuti pane this statement riri kutenderera, aiwa, rinoburitsiwa nethe new upcoming president weBotswana. Tinoona kuti aiwa, he is against corruption, he is against vakomana vanoriga maelections. Zvatoona kuti vakomana vaZANU PF patriots vari kunyorwa panapa vachinzi aiwa, havasi kufara nechiitiko ichi. Sina mashoko anodanyorwa panapa, ndibva subscribe, like, turn the bell icon. Tinoda paendo yaMunashe Masiwa nyora chiti, "You might be surprised why ZANU PF patriots is angry. President Duma Boko makes it clear in the UDC manifesto that they will openly condemn bad governance and undemocratic elections in any country. ZANU PF, sorry zvenyu, this UDC is unlike ANC and Malula Fikile." Takapinda mustatement rake ranobuda nyora panapa, toona pakasikiliwa apo panobuda panyikwa pachinzi number F, "Ensure sustained support and advocacy for the freedom of oppressed people of the world and openly condemn bad governance and undemocratic elections in any country." Ndo mashoko atinoona kuti ari kachita kwazvinzi aiwa, maZANU PF patriots, vakomana vethe ruling party munyika yeZimbabwe, they are not happy nekuda kwechiitiko ichi, vachiona kuti aiwa, vakuwana vanhu vanovaoposa, vakuwana vanhu vanenge vasingadi unhu hwavo kana kuti vanhu vanoexposa maacts avo. Todzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pemashoko ake? Enda comment section yedu, musasubscribe, like, turn on the bell icon.